Dambudziko rangu inini, ndakatanga ndichirwadziwa nemabhora angu nenhengo dzangu dzesikarudzi. Ndakafungidza pamwe chirwere chepabonde, ndakaenda kuchipatara, ndamborapwa, zvaramba kupera. Zvakanzi ndandadzokera futi, ndanzi chienda kuna doctor. Ndaenda kuna doctor, ndakanobaiwa nemushonga. Ndakadzokera, ndava ndanyorerwa scan. Ndanyorwa scan yava ndanonzi infection. Ndakabaiwa mishonga, ndabaiwa majekiseni, zvaramba kupera. Ndanotorwa futi nescan, ndakanzi ichiwe chepabonde. Ndarapwa, zvaramba kupera. But ndakava kugara mutsika dzedu dzechivanhu, ndakazofambawo and musha menyu mune mweya urimo wekuti ambuya kamai baba vakanopisa musha mukomana webasa, vakati ndichakupa mwana wangu musikana first born. Vanoronga dhiri, musikana uyu akura, musikana abvanzi uchichema uchiti inini mukomana uyu anoda kundibata. Apa anonopisa mukomana uyu nhengo dzake idzi dzisikarudzi, mukomana abva anofa. Mukomana uyu anonzi akafushirwa mumusha umu, vamwe vanoti akanofira kuchipatara, but hembe dzacho dzinonzi dzakasara mumusha umu dzakanoraswa nemunin'ina wasekuru. Saka ndazodaro ndokuzogarawo, takaona kuti mweya uyu uri kutenderera. Vakanonofambawo, tafambawo, takanozvibata chinzi baba venyu wani vakafa vachitaura wani chimwe chinobvunza iva mumwe. Takanobvunzawo vamwe ana atete mumamisha nevamwe veukama, vakati aiwa, nyaya iyi inozivikanwa zvakaitika. Ndo pakabvira kuti ambuya vavo vakatama kumusha kwavaigara, vachivazogara kumusha kuno, inyaya yemweya wengozi yemunhu vakapisa vakaponda uyu ari kumano basa. Inini ndo pane problem yangu ipapo. Nyaya iyi muna mambo honge yakasvika muna mambo munharaunda ichitongwa, yakatongwa ichinzi vana vari kutaura zvisina basa, vachitaura zvisina basa, vachifumura musha. Yakaiswa kuna mambo. Mambo iyoyo abva aitonga, vanzi aiwa, vana vainga vatete vakatobvuma mumusha ivo, vakati inini ndakachema ndichiperekedzwa nemukomana webasa uyu kwambuya ada kundibata. Ndo pakazorohwa zvekuzoti akarohwa akatwa sei handizivi, ndiri mwana mudiki. Tita vakabvuma, yatita vakarodzwa unono wemunharaunda. Wemunharaunda futi, but pane chinhambo chidhara tokanisa ndibasa kwekuti murume uyu akapiswa zvombo zvake izvi zvanonzi kusvika afa. Saka ndo ari kuuya achikurwisai, achirwisa nekukuvadzwa kwakaitwa. Hongu, vakaposamuro vakati fambai mutore n'anga inokwanisa kufemedza hwema wemunhu pamusha paanobva, mukwanise kunotaura nehama dzacho. Saka yeukama kugara kwedu vangoenda n'anga dzemudhuze dzinongoziva history yemusha apa zvakambofamba kuti mogadzirisa. Mukomana uyu kwanozivikanwa kwaibva kunozivikanwa nemazita chaivo, vamwe vandoziva kwaibva, but noda kwekuti nyaya dzekuti vamwe vanenge vachitya kutaura kubuda pachena. Aiwa, mukomana ainzi anobva kuMozambique. Mukai nezvi vanhu vangani vati vafa vakanangana nedambudziko irori rengozi yemukomana iyi? Tongoti mumusha medu vakawanda, tongoti musha medu ndo dambudziko ririmo. Vese anofa anofa akudaidza zita remukomana uyu, kusanganisira izvozvizvi ndine vatatu vandoziva inini vakafa vachitaura izvozvo. Vese vanotanga vachiti gumbo, vachiti gumbo ndo riri kurwadza, kupedzisira akunzi mabhora ako yaheni achibatanidza nemudumbu. Kusanganisira kune muzukuru mwana watete, hanzvadzi yake yake mumusha pakazoti akadambudziko rangu inini, hanzvadzi mwana watete, hanzvadzi yababa wangu inini, mwana wavo akauya musha achiti baba vangu vanga sakuroora aine n'anga yakachindibvisa. Anga nehanzvadzi yanga yabakwa nedambudziko iroro, achinzi chiwe chepabonde, STI yemasika ariko aya, achiwa ane gumbo apa dabva tsoka gumbo mutsoka umu. Kuchipatara zvakanzi chirwere tachipotsa chapa mutumbiri, gumbo rakadambwa mumabvi, chirwere zvakanzi aiwa, tachipotsa chamuchidzwa kuita mukomana abviswa gumbo rese rekumagaro. Ini ndarubatsiro rekuti ndiwane kupora kune vari kuramba nyaya idzi, zvidzokere kwavari.